Mai vako iwe na mai vangu zvakasiyana. Handi mai vako ndi mai vangu. Chimo, mai vangu kafananidza mai vangu na mai vako. Iwe ukafananidza mai vangu manje na mai vako. Mai vako muroi. Yes, dear.
Ndati ndichichaira muno mukiti. Ndikwana vana vachirwa.
Gatai wari gendo gatisa vana vangu. Doti vana vese vana vangu. Panenda kuna tindo gatisa vana. Uyu mningina abandi tuka kutindiri muroi. Nesura katika kanzwa kuru. Sika shanji rwazi. Mimpo mia zefone maangana chita suzima kuzipana sisiria. Shanji rwazi. Osu sanyi mchao. Changa ndi tindiri muroi. Mwana wangu wando bikira nchipachikapu. Achaka chika karwari. Mama, you don't call me the one because I'm cool.
Asi dambudziko riri paambuya,
Muruma ya chanya sondi wono zvakanaka. Saka mari iri kundinetsa. Ndikazo wana mari kamuchinga madigadzira muruma kundiona. Ndinouya neimwe mbuya. Aiwa usakoshira muzvikuru. Ngoti kareka kukwedzera. Aiwa ine nachibho zvandiboita kuti zvifambe. Aiwa mbuya ndikoshewe mbuya kamuchinga madigonyera tete ndikangonodiwa kumba kubva ndirikuda kuti zvitike. Zvinhu izvi zvichafamba mutaura kuti ndichiuya nemari ndichikutendai kazhinji sachako chaiko. Ah zvinoita kuedza muzvikuru. Yezwa angira ngudumisere. Gandu kugadzirira muzvikuru potarana nambuya kuti vasekuru vakumudzisisa zvavataura. Vasekuru vabvuma muzvikuru. Shongo vanoda kupa uyu ndava kuti unoisa muchikafu kuti zvikuendere. Wazviwa? Tinotenda mbo. Unoramba uchidzoka. Chiwedzera svika zvanaka. Wazviwa? Zvakanaka yambo. Kuita saizvozvo zvandakuudza. Matimbinoisa mumvura kana muchikafu chavanodya? Muchikafu chavanodya. Chiisa chero, chipi chikafu chanenge chichidyisa mukati mavo? Ndoisa kwemazuva mangani nhaya mbo. Ndoisa kwemazuva anokwana kana matanhatu. Aiwa tinotenda mbuya. Zvakanakai. Pacheuke. Yambuya.